Right, kusangana kwatiri kuita zvakare muri yeZimbabwe paChibanda Media muchifamba muneni wenyu Manasi mwana wakaChibanda. Tadzoka zvakare pachirongwa chedu chamazuva ese chatinodaidza icho kuti Bishu Reality Show handitika. Kana pane vanyari kani endai munoona this video muri kunzvimbo dzakasiyana. Vana vadiki aiwa vana vari pasi pe18 havatendure kuona this video. Chimwe chinhu chatinoda kuzivisai zvakare ndechekuti vanhu vese vanobuda paprogram ino inonzi Bishu vanenge vatotenderana nazvo. Vanenge vatotipa mvumo yekuti tese tikurukure nawo. So muenzi wedu watinaye muzuva ranhasi aiwa tangoita sekuda kwenyu kurequesta kwamakaita kuti aiwa sisi Emily ngavadzoke futi vambokudzidzisei zvakawanda handitika. Sisi Emily tinokugamuchirai muchirongwa. Ndini sisi Emily ndadzoka zvakare. Handitika. Aiwa video riri ratakaita rereka rakanetsa nhasi richiri kunetsa. So vanhu vakataura vakapawo macomments avo vakapawo amwe akashata amwe akanaka. But takaona kuti macomments akanaka ndiwo akanga akanyowanda. Ndo saka taita sei tadzoka. So vane mibvunzo yavainyora mucomment section vachiti aiwa hana tetezi hana kungowatidzidzisa. Saka chitodzokera kuna sisi Emily unoita sei unotibvunzira kuti zvakati zvinofamba sei handitika. Ndo saka mationa tadai kudzoka. So mubvunzo wekutanga wengu vari kubvunza iwo kuti ndezvipi zvaunofanira kuita kana pangave pabonde kuti murume anatsofadzwa newe anatsonakirwa newe. Zvaunofanira kuita chinhu chekutanga uri munhu womukadzi. Munhu womukadzi kana wakakurira kuna ana tete unofanira varume vanofarira nzeve V11 vamwe vanoziva kuti V11 zvinorevei. Ndo dzinofarira varume kuti azonzwa kufarira mukadzi. Kune vamwe vakadzi vamwe vanenge vasina saka vamwe varume vanozvitsvaga mudzimba mavo munenge musina. Saka ukaona waisusu vana masex worker tinazvo vanotiza mudzimba uya kuti ni mukadzi wangu di haana. Musataure nyine madimikira dzamuri kuti nzeve chii because vamwe vanhu havazonazonzwisisa. Havazonyatsonzwisisa. Zvatiri kuti nzeve izvi ndezvokuti matinji anenge ane wakadzi. Saka vamwe wakadzi hawana. Saka vamwe varume vanotozvitsvaga. Ndo zvatiri kureva kuti ndo vamwe varume vanozotiza mudzimba vachiuya kunana aisusu ana sisi Emily vozouya vozozviona akutotiza mumba kuti mukadzi wangu haana. Saka unoita sei right kuti ameno kana usina kuti ako uye nawo kana kuti zvinakidzi unoita sei kuti uye nawo? Kuti uye nawo unoenda kobvunza wechikuru. Kana wakakurawo kunana tete wasina kukudzidzisa wotoenda kune wechikuru wanokudzidzisa kuti zvinoitwa so zvinotogadzirwa kuti mukadzi awe anazvo. Saka kana usina kugadzirwa zvinotonetsa. Saka unongoendawo kune wechikuru wobvunza kune vanototengesa kupi musika umo vanotozvidedzera vachitozvitaura. Saka tengawo zvigadzira kuti zviite murume azvifarire. Sisi Emily zvamutaura kuti zvinonotengeswa zvacho zvii natsotaura musatye sununguka. Zvinotengeswa mishonga yacho inogadziriswa zvinhu matinji yayo kuti aite pamunhukadzi. Asi kana wakakura uri mudiki unenge wakatozviitwa uri mudiki. Saka kana isusu taa vanhu vakuru so kune vanototengesa mishonga yacho yekuti ugadzire zviite. Mishonga iyi ndeyechirungu ndeyechibhoyi ndeyechii? Aiwa ndeyechibhoyi mishonga yandiri kureva. Zvokutoti wakatotenga zvinogona kuti fire. Kana inini ukatoya kwandiri kuti sisi Emily kutondifonera ndinotokupa. Wotoshandisa zvotoita murume wotozvifarira pabonde zvotofamba. Alright, aiwa ndochekutanga icho. Ndochekutanga ndofunga ipapo panasonzwisisika. Then ameno kune vanoti hanzi chikapa kuita sei. Mucomment section wana kwanda wakabvunza kuti ndikuona isisi Emily imimi maane experience mubasa renyu rechihure handitika. Saka hanzi chikapa chinoita zvokuitwa sei ameno chimbotsanangurai. Chinonzi chikapa handiti toti uri kurara nemukadzi wako mumba. Mukadzi haangofani kungorara just kurara luxury kudai hazviko. Mukadzi anofana kutambirirawo achisumudza waist yake. Iyi unosumudza waist yako iyi. Murume achiitawo pepe iwe unofana kusumudza waist yako. Ndo chinonzi chikapa. Kune wakadzi vanoti kana wakarara nevarume anongorara just kurara kudai. Saka hazvinakidze.
Saka muchizonzwa varume achiti tikaenda kuna wanoita chikapa unosumudza westi yako uchitamba pabonde nemurume ndo chinonzi chikapa. Kukwana murume manje akasimba ari vamwe vatinoziva akadaiso zidumbuchaya. Aiwa kana una jaindiwo anoedzawo kusumukira kakuti zvimunakidze. Murume mujaindi uyo angofanira kukuti zheka akakuti zhe hapana chinonakidza iye anofanira kusumukirawo iwo osumukirawo muchienderana. And makamboona kuti murume mukovhukovhu uyo anenge ane mukadzi mutetetete asi anotogona chikapa iye mukadzi iya zvichitonakidza murume achitonakidzwa nazvo. Touya panhau dzebonde tiri panhau dzebonde zvakare ipapo. Mumwe akandibvunza mucomment section akati murume wangu ndinofanira kumupa bonde kangani pazuva uye kana ari masikati zvine timetable iri kuita bonde. Zvina timetable. Usatomboita timetable. Murume akakuti makuseni chero masikati chero manheru hazvina time hazvina mugano kuti katatu kana kuti ka4 panongoda murume wako paari kungonzwira mafeeling mupe bonde. Hazvina mugano kuti ndomupa ka2 here kana kuti ka1. Maybe murume wangu right ari kunzwa kuda bonde but inini wacho maybe handisi mumudhu ndo hanzi ndinoita sei pakadaro. Iwo ukaona kuti iwo murume wako iye ari kunzwa kuda bonde iwo hausi mumudhu munofanira kunotaurirana zvakanaka kuti inini baba wemwana inini hangu apa nguva iyoyi handisi kudini handisi kunzwa bonde. Asi pane zvaanotoita murume zvandakuudza kuti murume anokubata-bata akakubata-bata unotosvika panguva iyoyo kuti unotonzwa kuda murume. Chero wanga usikadi kunzwa muda kurara nemurume panguva iyoyo mukangobatana zvandikutaura izvozvo nezvandataura izvozvo. Alright. Vakadzi vazhinji kana kuti feeling yavo yakawandira pamunoziva kuti wakangobatwa already pamunoti pakabatwa imi munoziva kuti makabatwa apa hamupotsi ipapa inotouya ndepai pachipapo ndiudze kana 2-3. Pamafeelings evakadzi vakasiyana. Umwe anotongonzwa mafeeling kana kukiswa chete asikadi kubatwa zvimwe zvese izvi mafeelings. Ini hangu ndongoda kubatwa hangu matinja angu ndikangobatwa matinja handidi kuyamwa kana kukiswa ndikangobatwa matinja angu mafeelings angu anobva auya. Saka wakadzi wakasiyana. Umwe mazamu kuyamwa mazamu mafeelings ake anobva auya. Umwe akabatwa matinji mafeelings ake anobva auya. Umwe kukisana chaiko mafeelings ake anobva auya. Saka zviri patatu. Aiwa ndofunga panatsonzwisisika apa. Alright. Ko hanzi bonde rinofanira kuitirwa pamubhedha here pasofa kana kuti ndepapi panofanira kuitirwa bonde kuti zvinyanye kunakidza. Zvebonde mubathroom chaimo muchitogeza baba namai bonde rinototsva. Wamwe akatotaura kutoti kusango sezvizvi kumasango chaiko wanzi kunonakidza bonde kutodarika mumba. Handiti mazviona. Wamwe anototiravhera kutoenda musango chaimo kotonoita bonde hanzi motonakidza kudarika mumba. Saka panoti panonakidza bonde ka baba namai muchitogeza mubathroom itopisai bonde rinotonakidza imomo. Rinotonakidza musamira kuti mubedroom ndio munoitwa bonde chete. Aiwa mubathroom chaimo kana murimo zvezvi muchitogeza nababa namai zvatotanga mautopisa bonde renyu ratotsva rinotonakidza kutodarika bedroom. Kuno varume vanototi inini bonde rangu ndotonakirwa naro mubathroom kudarika mubedroom. Saka zvakasiyana. Vamwe vanonakirwa mubedroom kana pasi pasiri pamubhedha. Vamwe vanotoda pasi pasiri pamubhedha wanyatsa kutoti bonde rinototsva pasi. Saka rakatosiyana bonde parinonakidza chaipo. Mumwe akabvunza akati mucomment section akati ini ndakaroorwa asi murume wangu dambudziko riripo nderekuti ari kukasika kupedza. Amene hanzi imimi ndine zvandingaite here zvoita kuti ave anoti nonokei. Kuti murume wake uya ati nonokei pabonde ndepekuti iwe unenge wakukurumidza kunzwa kuti murume wako akuda kujuza kupaipai wotombomisa kuti ngatimbomira kana kuti ndoda kumboita weti kana kumwa mvura. Ndo zvinotoita varume vanokurumidza stereki iwo mukurumidze umbomisa uchimboti ndoda kumbomwa mvura ndoda kumboita weti. Izvozvo zvinoita kuti ambomira kuti urume wake ukurumidze kuuya. Saka iwo wakaramba uchimuteerera payapayaka anotokurumidza kuningirina kana uchiziva kuti murume wako anokurumidza. Ingoti baba mwana ndoda kumbomwa kapu yemvura wombomira kana kuti ndoda kumboenda kuita weti kuteereri wombomira motangidza futi zvichifamba. Zvinoita kuti baba wambotora nguva
muri pabonde. Aiwa ndovunga vakandibvunza mibvunzo mucomment section ndovunga mhinduro dzenyu murungodzinzwa. Rambai muchibvunza because tete Emily ticharamba tichiita sei tichiya tichiwabvunza zvamunenge maita sei zvamunenge mabvunzawo imimi because ndo vacho vane experience ndo vanokwanisa kuita sei kunatsa kukupindurai. Mumwe akabvunza zvakare akati inini ndakaroorwa ndatone mwana but anzi kutunda ndambotunda. Amen. Munhu wechikadzi ndambotunda chichi ndazoitika ipapo. Atone mwana. Asati atombopurujisawo rimwe zuva mukadzi. Murume wake asati anyatso kumubata. Asati anyatso kubatwa nababa. Baba akatora nguwa chaiyo wachikuchovha unototunda. Unotunda baba wandofunga waso kumubata mukadzi zvakanaka. Wari kungoti chocho wotoproduce. Murume anotora newe nguwa achikunigirira unotosvika pakuzotoproduce chete hakuna zvakadaro. Unototunda chete. Kuanonakidzwa sei nebonde kana iye asikaproduce. Kuproduce kwako ndokunakidzwa nebonde, kuproduce kwababa ndokunakidzwa kwebonde. Saka kana baba wasi kunyatso kubata baba wasi kunyatso kubata mukadzi wako ngawatore nguwa yawo. Wasikamhanye wachiziva kuti ndindiripo kusvika pangwana. Saka unotunda vanotunda hakuna zvakadaro. Ndovunga havadzadiwa muri kupinduruka mibvunzo yenyu handitika. Tombotidzokei basa renyu rekutengesa mwiri rechihure. Haisi secret. Haisi secret. Alright. Imimi Sisi Emily. Nguva yenyu yasvika yevanhukadzi. Munozoziva kuti kana munhukadzi kanyi kachiwane 7 days kamwe 5 mwe 8 zvinongosiyana siyana. Yasvika nguva yevanhukadzi alright yekuti muri kumwedzi alright. Because hapana need yekuti tiswere chinzvenga hapana vana vadiki apa. Takarata vadzinga kudhara vana vadiki. Pamwe kumupa zvinhu zvamira zvakanaka. Muri panzara imimi. Kwete nzara yebonde ka. Nzara yekuti pamwe hamuna mari yechikafu, hamuna upfu, hamuna chichi. Munoenda here kubhawa? Ndinoenda kubhawa. Ndinoenda kubhawa. Zvandinoita manje ndinoshandisa maprotector nditi kune red kune white machena aya. Unoshandisawo maprotector ered aya. Ndo atinotoshandisa iyayo. Haufi nenzara zvite. Unotoenda kuita maskiri aya unoshandisawo hauzotoriwo night. Unongoita mashort time. Unongoshandisa maprotector edu ered. Zvatovharana. Ndo skiri yacho. Ko ndakambonzwa mumwe achitaura kuti hanzi unoona kushandisa cotton. Unoona kuita sei. Amene munoita sei mimi? Aiwa zvekotoni izvo unozotokwadza kuchibereko kwedu uko haufani kupfeka zvinhu. Uri wakangwara. Umwe anogona kushandisa riere rechikadzi riere. Rinoita futi kushandisa kana uri kuma MP. Asi kazhinji maprotector ered ndo matsvuku aya ndo atinoshandisa isusu kana tiri pabasa ipapo. Ndo anoshanda chaiyo. Zvokuti mimi handiti mungaona protector retsvuku riere. Itsvuku iri hautombozvifungidzire. Asi chena riye akariona murume kuti protector ranga riri white ozona red munoburana. Saka matsvuku aya ane advantage. Ndo atoshandisa. Alright. Imimi Sisi. Pavideo ratakambokuita ipanapo. Makataura imi kuti maani makore adarika 10 experience dzebasa iri. Masangana nedzakawanda dzakasiyana. Kune dzipfupi, kune dzikobvu, kune dzitete, kune dzirefu. Vamakaona imi vanonatsogona vanhu vanenge vadzakaita sei? Dzepakati nepakati. Kwete refu ka dziri pakati nepakati. Semuchifarira dziri because munhu wese anongotaura mukadzi anongoti dziri pakati nepakati. Saka semuchifarira dziri pakati nepakati. Ida itikudzei isusu tofarira dziri pakati nepakati nekuti isusu toshandisa maprotector kaya. Saka makondomu atinoshandisa aya ukati oda yakakurisa yeye make sure kuzonoputisa futi kondomu. Saka diki dzedze futi dzinoputisa kondomu nekuti saka iri pakati inenge yakadzikama. Saka nebasa zvinofamba. Pane umwe andakambobvunzawo zvangu achiti inini kadika ndikadi hanzi kadika anonditekenyedza. Amene kuti mikadika anokuita sei? Inini kadiki kanotori kutosotoka kondomu unotoriona ratosotoka uko. Unotoriona rasotoka.
Ndakamubvunza zvakare iye akati ko irefu. Zvikanzi aiwa refu haiti hanzi refu inojuka kuchibereko. Inojuka kuchibereko zveshuwa. Saka takudzai kuti iri pakati nepakati. Ndio inoshanda, ndio inodiwa iyoyo. Chero akadzi ari mudzimba iwawa futi zvimwe chete. Zvimwe chete wasikashandisa makondoma. Saka alright sisi. Inini alright takasikwa zvakasiyana sekutaura kwanamboita. Dzimweni dzenguva hakusi kuda kwangu kuti ndive nekapfupi. Ndingaite sei kuti ndikwanise kunakidzwawo, ndikwanise kukufadza because imi vakadzi muri ngoti kapfupi kanonditekenyedza. Ndoapi matana ndikatori pane posini andingaite here kuti kana sosvika kumberi kana kuti ameno tingaite sei? Kana wakazvarwa wakadaro hapana zvaunoita. Hapana option yaunenge uchatomboita nekuti hapana. Hapana pokuti ungandoti woenda korapwa here kana kuti woitwa sei kuti ikure kana hapana, inenge wakatongozvarwa zvakadaro. Saka isusu tinenge isusu hedu kubasa kwedu tinongoti wane diki mheno mari watipa. Ko wane dzakarebesa wayo because muri ranzi dzakarebesa inonojunga kuchibereko. Saka neyakarebesa ndeita sei kumana andicharoro kuti yakarebesa kana mngotiza. Aiwa kurora unororako. Unorora asi ninge ritodambudziko hombe kana utori nemukadzi waunogara naye everyday nekuti atori ne problem yekuti unenge uchimuningirira chibereko. Sex inofana kunakidza zvokuti anofana kufarira bonde. Saka iri pakati nepakati iye akaitwa mukadzi anofana kuti baba ndanyatsofadzwa nababa. Alright, kana yakarebesa hapana here position yanikakwanisa kuti aiwa regai nditakaita takadai so hainyoshka kuchibereko because nonzwa wamwe chanzi hanzi wakaita nekumashure hanzi inokasika kujunga chibereko. Ameno muti vanhu vangaite sei tinoda kuziva. Icho kwadi akatoita nekumashure inotojunga chibereko. Akatoita nepamusoro ipapa munhu anenge achidzvanya makumbo zvinotomboreruka. Kumashure uko anotonojunga chibereko chekuti unotoenda kuchipatara. Saka iri pakati nepakati ndo zvinotodiwa izvo. Ndo chaiyo. Ngatitase imwe mibvunzo zvakare. Mibvunzo yakawanda yatinayo muzuva ranhasi. Mumwe abvunza zvikanzi murume chaiye. Zvinhu zviri normal zvekuti munhu haasi kushandisa mapiritsi, haasi kushandisa kana Congo dust, anzi anofanira kulasta kana maminutes mangani. Kana kuti hours mangani, ngatiti ore nguva yakareba sei pabonde. Murume asikashandisi mapiritsi. Zvingori normal chaizvo kuti munhu aita zviri normal. Zviri normal warumawo wakasiyanawo. But vazhinji imi marani wakawanda. Wanyi wanonzo ukasika wanotunda wari pamaminutes mangani. Minute chaiyo mwanenge atotunda. Minute chaiyo kunooneta wejongwe. Wejongwe chaiyo kungoti nyuwa atotunda. Saka wanhu wakatosiyana pabonde apa wakasiyana. Asi ini zvandotoona hangu zvekutoti munhu atorasta kunge itori boyfriend yako kana kuti ari murume wako ari mumba. Ndo patingataura zvekuti anonyatsorasta nguva yekuti mune musikamhanyidzani. Manje sitoti chimhanyidzana nenyaya yemari. Zvekuti munhu azoti toti anorasta nguva yakati hatishande izvozvo. But imimi munoda maminutes mangani kuti mutunde imimi alright. Munhu kuti atunde. Munoda maminutes mangani. Minute chaiyo tototi kuti watononoka. Wanonoka nekuti tichiita mari. Wanonoka. Alright, ngatiti imimi makechwa nemunhu. Imi muda zvokasika kana ini muda 2 minutes wari minute akasike mumhani kuite kotora mari. Unotora mari. Makechwa nomwe munhu. Atora nguva yakarebesa. Yamusiri kuda imimi. Ndamatana amunatora pamwe akarowa Congo dust. Because Congo dust ine mbiri. Munoita sei munhu? Akadaro yakatonaka. Unofa nemari. Akadaro anononoka. Unofa nemari. Unenge uchingomuti wedzera. Enda achiwedzera ka kwete zvekutotamba zvokuti unotobuda une 50 imomo. Unobuda ne 10 years. Ayi andititaura neresu kuti nini paround ndakatunda ndikukupa maybe $5. Tapinda tese anditi tawirirana $5 anditi wakarowa hako Congo dhairo rako hakunonoka mari unongonziwedzera mari ende anotowedzera nekuti ikakuti uzobuda yakadai zviti unotowedzera kusvika watondipa mari yakawanda imomo wozobuda hako wakadaro yendo wanototitisa mari iwawo. Ko anditi agreement inenge iri pakuti ndatunda ka iye anotonzwisa kuti ndatononoka maminutes angu enda kuudza kuti short time ka inguva yakati saka iwe ukazotodarikidza wakundiwedzera mari wanowedzera mari
asikana ko anokasikisa anongoti uye for example vanoita wejombo. Yeah, for example unogona kuti uchomupfekedza condom Ehe, otoproduce munoita sei naye? Uyo anotongodzi haisi problem yangu. Uyo akadaro etotongomuti haisi problem yako, itori problem yako, pamwe unotorwara pane chiri kutonetsa pauri. Haufani kuti ndichikupfekedza protector woproduce. Ehe, saka pane chiri kuitika pauri zvisina kumira mushe. Ini mari yangu ndiri kutongoida, izvi zvazvako. Wakutorwa pasi. Asikana amufair asikana. Kose musingamupawo kana imwe chance ka. Tumpe imwe chance. Ndatokubata chete kukubata inini nemaoko angu aya. Tikupe imwe chance. Watopedza? Chero usina kundiisa ndatongokubata chete ndichikupfekedza condom autoproducer. Wakutobuda utoenda utotorwa pasi. Ndo zvitoripo. Wanotonzwisisa ndo zvavanondoita varume wanotonzwisisa. Alright, muchihuromu muri muchihuro imomo pane here zuva ramakakechwa nomumwe munhu amunotaura kuti zuva iri maybe makadisappoint kana kuti makaitwa zvakashata kana kuti ameno riripo here uye chii chakanga chaitika zuva iro? Inini zuva rendakadisappointwa nderekuti ndakakechwa nomumwe munhu. Zvamuchataura zvezvozvo zvokuti tapinda kandichiti 2 minutes wapedza wobuda short time yangu $5. Osvika imomo akunonoka ndiwedzere mari yacho haana. Saka unotogumbuka zvokuti munotozotonetsana. Chindiwedzera mari yangu iwo wanditi wanonoka haana futi mari yacho yekuwedzera. Andimona maakutonetsana. Iye zvokuti anozotobudawo futi maakutonetsana asina futi kuproduce. Ndo zuva rinotombohwa iroro rekuti unotobhuyikana nazvo. Tapinda mumbatawirirana $5 nguva diki diki. Iye osvika imomo ononoka mari yacho yekundiwedzera haana maakunetsana. Alright. Zuva ramakanakidzwa makaritaura kuti ara pavidhio yatakamboita, right? Imi misisi mati dhuma patouchline. Nemurume akakubvisai umhandara ari kudawo dhiri, munomubhadharisa here? Ndinomubhadharisa kana ndaakuita zvemari. Izvi hatisi kuita zverudo ka, isisi kuita zvemari, saka anhu anotondibhadhara mari yangu. Mari yangu ondibhadhara tiita madhiri oenda zvake. Hazvisi zverudo ka. Zvakatopera zveumhandara neukomana, saka apa taakuita zvemari, saka mari yangu ndipe wakutoroita madhiri ako oenda kumba kwako. Ndomunga pakaipa mhuri yeZimbabwe muri kungozvinzwa hanzi business pamberi, business pamberi. Handitika? Muri patouchline. Masangana nedzakawanda imi handitika? Haisi secret, ndoramanyidzokorodzera. Makasangana nomwe munhu akawimbika anotaura kuti sisi Emily nini ndada kukukandai pakitchen, munobvuma here? Inini ndiri patouchline kusangana nemunhu anoti anoda kundikanda pakitchen. Ada kuroora zveshuwa. Ada kundiroora zveshuwa kubvisa mari. Ina ndibvumi. Handibvume nekuti unenge wakatombotambwa rafu kumashure uko. Saka unenge wakutoziva kuti varume uya anokutora okuisa mumba. Akuisa mumba, iye acharara mumba. Akuenda kune shamwari dzako kutouchline kuye korara ikoko achikecha manje. Murume inini kusangana naye patouchline anongoti ndoda kukuroora. Inini zvamanje pandiri panapa neage yangu manje. Ndinongoti aiwa hama dziriko, masawiri ariko, handiobvisa mari. Then ndozonogara tese. Kwete zvandiri age yangu abvisa mari. Munobvuma unogara? Andobvuma zvakanaka. Zvakanakisa kotonogara chaiko abvisa mari, tawirirana zveshuwa nditora mubasa rangu iroro, totogarisana zvakanaka. Iwo uchiregawo kudzokera uko. Murume uyu achazogona kukufadza here pabonde? Because imi majera dzakasiyana. Dzirefu, dzipfupi, dzikobvu, dzitete. Apa maane one size mumba. Zvichazofamba sei? Hamuzomuchiti here murume uyu maakubuda, maakuenda kunotsvaga vamwe vanhu. Kana wazvipira kuti wakuda zvembaka, wotongogutsikana neiyoyo yaunenge wasarudza iyo nekuti unenge wakuda zvemba. Asi usati wada zvembaka, ndopa unotiza futi uchidzokera uko. Nekuti unenge wakapinda zvechitsotsi. Asi wariko wanotopinda nezvemwoyo wese kuti inini ndakuda hangu zvemba, ndichada zvemurodhi, ndaneta nadzo. Ende unenge waneta nadzo, unogara mumba, unenge usikazotizi. Asi kana uchiri munhu uye wakuda kudzokera, unotiza futi wodzokera. Kana kuti murume wacho futi anenge asinawo futi yakakwana futi iyoyi isinogusa mumba imomo, zvinokonzera futi kuti utisi.
But this is all right. Maybe maona anoprovide zvese. Ngatiti yes ane mara nechichichi. But maybe pamwe pabonde apa pane hapasina right munoita sei? Ukaona anoprovide zvese pabonde apa akanoita sezvo unenge waneta hakuna dzoka unogona kungogutsikana nezviripo nekuti unenge wakadzineta nadzo kudhara asi kana uchiriwo hako chidika anenge achiri kuda kuenda ikoko umwe anoti izvi zvechikafu izvi handina dhiri nazvo ndongoda iyoyi anotisa. Mune vana vakomana here nevasikana? Ndinawo vakomana nevasikana. Maona imimi mwana wenyu mukomana imimi akura sei? Ane 25 years. All right, ane 25 anitika. Uyo kutouchline because let's be honest guys. It's like hakuna murume asati amwenda patouchline kana kuti vazhinji vacho vese vanoenda patouchline. Abva anotora shamwari yenyu patouchline munonzwa sei? Mwana wangu oenda kotora shamwari yangu patouchline pandendiri. Maybe pamwe mana kukuonai asi mimi ndimazviona kuti murume uyu aita sei? No, mwana wangu anokecha friend munoita sei? Hapana, umurambidze. Ndingarambidza mwana wangu kuti iwe usadaro. Zviite kwa akati mai uyai kuno. Unoita sei? Azviite unotomusiya. Ndikatoona mwana wangu achikecha zvakafanana kuti mwana wangu ane mukadzi kumba ko ndomuona ane girlfriend uko. Ndomuti iwe azviite. Unomusiya. Anokukuti ko mama akuita sei? Fanika zviri zvepatachiraini anoti mama uyai kuno ndakatonzwa uchitungwiza uko. Uyo kuti anokuti mama imimi uyai ndirare nemi unozoita sei? Ko kana ari musikana bva anokechwa nekana neboyfriend yenyu kana munhu anogara achikukechai munonzwa sei pamwepo? Kana ari mwana atokecha boyfriend yangu zvinenge zvakunetsa. Zvine zvisina chazokumira zvakanaka. Pamwe mwana haasi kuziva imimi ndimungoziva kuti murume akecha mwana wangu ndiye anombondikecha. Unenge iwo mai sezvewo unenge waziya iye mwana asina kuziya iwo unenge wofana kusiyana nazvo. Kuti mwana asazviziya manju. Iwo mai unenge wofana kusiyana nazvo. Kuti mwana uyu haana kuzviziya kuti boyfriend yamamaka iwo chisiyana nazvo. Orega kudzokera kune boyfriend iyoyo. Aiwa tinotenda sisi Emily. Ndofunga nguva dzedu dzinenge dzatekaira nguva dzafamba. So ameno mashoko amungade kupa imimi ekurudziro kune vachangotanga kuwanana. Unoziva kuti ana tete mazuva hakusisina. Saka vachangotanga kuwanana waya ameno mungade kuvati kudii panhau dzebonde. Aiwa wachikutanga kuwanana waya kana wakabva kuna ana tete wasina kukudzidzisawo kuti unenge une matinji kuti murume afare mumba unoendawo kune wachikurukuru marainu kana kunokanzwa mutaundi kana kumbare kwatotori kwaunotofamba wachitodedzera kuti totengesa mushonga wematinji saka enda ipapo mbuya inini ndio mamirire ndakaita ndoda kuziva ndakamira soso wanokupa mushonga iwo wogadzirawo imba yako kuti ifambe zvakanaka. Varume vazhinji vari kutobuya mudzimba mwacho kwatiri kuti susu kuti wakadzwedu havanawo chakadai iwo wakazvifambisa sei. Saka anenge achida kuziya murume kuti uyu anazvo uyu haana zvinofamba sei. Saka imimi vari kutanga dzimba bvunzawo kuti naimi murume wangu zvakadai dai umwe murume anotokuudza mumba kuti iwo hauna zvakati. Saka watonzwaroka chitsvaga kuti uzvigadzirise zvinhu izvozvo. Mumwe akuudze mumwe macho unongona nekubuda mumba imomo achinotsvaga. Saka gadzirisai. Kana kuramba bonde musaramba bonde wachiri kutanga dzimba. Baba wakati uya masikati manheru bvuma. Ndo zvakafambira ndo zvavanotoda varume ivavo. Usazvipa time pamurume wako rudo ndo zvinotokurudzirwa. Sisi munenge makangwara imimi. Mubvunzo zvamabva kutaura manje ndoda kutokubvunzai mubvunzo yokuti varume vakadzi vanonyima varume bonde. Munoda kuti kudii but matongozvipindura. Alright, ko varume vanonyima vakadzi bonde munoda kuti kudii kwavari? Aiwa varume ngavasanyima vakadzi bonde nokuti mukadzi wako akazoita gumbo kunze handi munoziva kuti varume henyu muri mune freedom yekuenda kohura kunze. Wakadzi ukatohura wakurambwa. Saka iwo murume usanyima mukadzi bonde. Chero asina matinji acho iyoyo rara naye. Rara naye mufadzi.
kwete kuti azofunga mweya wekuti murume wangu ari kundinyima bonde ngandiende kunze uko ndinotsvaga chihure. Hazvinakidze. Wakadzi isusu tine hatibvumirwe kuti tibude uhure une murume mubazviite. Asi warume mune freedom. Saka ipai wakadzi wenyu bonde wagutsei mudzimba umu. Aiwa, ndo nyaya yenge tinayo nhasi mhuri yeZimbabwe pano paChibanda Media. So kana muchida zvakare CCM mucomment section, sunungukai kutinyorera mucomment section. CCM vanoramba vachidzoka, mongonyora mibvunzo yenyu touya toita se tovabvunza. It's lockdown.